tinokuchingamidzai vateereri kuchirongwa cheAdventist Youth Movement, andiri pamberi penyu ndinonzi Patrick Mainza Seventh Day Adventist Church. Nhasi tichitsanangura bhuku raRevelations chapter 1. Tinoda kufamba chapter by chapter kusvika tasvika kuna Revelation chapter 22 kuti tizodzika muprofesi dzakadzama dzana 1844 dzana Islam in the End Times prophets nana the day, all those prophecies tinokwanisa kunzwisisa kana towana mabasis of prophecy, and that is Daniel and Revelations. So tichida kuzama kufamba nazo kuti tikwanisa kunzwisisa bhuku raRevelations. Tikatarisa bhuku raRevelations, it is the only special book and a special blessing kuna avo vanoriverenga. Mukatarisa muna Revelation chapter 1 verse 3, sinonzi blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy, and blessed is the one who hears, and blessed is the one who does the words of this prophecy. So the book of Revelation, it is a book which gives a special blessing to the reader, even the most literate who has not once kuverenga. You can also understand and you can also share in this blessing as long as wangoteerera ukanamata kuna Mwari. God will open a way for you so that you can follow into His word. So the book of Revelations is a book Mwari akada kuti tinzwisise, because dai Mwari asingada kuti tinzwisise aigona kungoriti the obscurity of Jesus Christ or the soul book, but it is the revelation of Jesus Christ. So this book of Revelations, it gives a special blessing to the reader. But for us to understand the book of Revelations, it requires a special wisdom from God. James 1 verse 5, tichaiverenga. So James 1 verse 5. For that person, so if any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all without reproach, and it will be given him. Kwai kana pakati penyu pana anoshayiwa zivo, ngaakumbire kuna Mwari uyo anopa nemudzo. Zvikanzi kwai vakava mapenzi vakasatema magwaro angu. Saka vateereri ngatitsvagei zivo kuna Mwari kuti tikwanise kunzwa. Here is wisdom. Bhaibheri shoko raMwari. This is wisdom. And yet the assurance yekuti tikanamata nekuchema kukuru. Even the most simplest prayer, we can ask for wisdom. Mwari otipa wisdom. Solomon akakumbira njere. Zvikanzi Mwari ndichiri mwana, handisi kupinda nekubuda kwawo. But dai manipawo njere dzokuti una vanhu venyu. And it became the wisest person. Nyangwe akakazomborashika akambozodzoka, but he was given wisdom by God. James 5 verse 17. James 5 verse 17. Elijah was a man with a nature like ours. Zvinonzi Elijah aiva murume angangoita sesu. And he prayed fervently that it might not rain. And for 3 years and 6 months it did not rain on earth. Then he prayed again and heaven gave rain, and the earth bore its fruit. Because Elijah ainge munhu akaita sesu, asi akanamata mvura ikasanaya, akanamata zvakare mvura ikanaya. Saka chichi chinotikonesa vana Mwari kuti tinamate. Peter achifamba mumvura, zvinonzi akabhanyura paakabvisa focus yake pana Jesu Kristu. Ndobva aita munamato wemanzwi mashombanene. Mwari akamubatsira. Zvinonzi Peter akachema ndokati, Lord save me. And God saved him. Through Jesus, God saved Peter.
Jesu ndobva afamba pamusoro pemvura ndobva abata Peter and he saved him. Lord, save me. So we can ask for wisdom from God. Revelations 15 verse 18, if not mistaken, shows where this calls for wisdom. Tikaenda futi muna Ephesians 5 verse 11 yobva yati kwai musava nechekuita namabasa erima, as it exposed them. In the book of Revelations, it exposes the Antichrist, the Christian church in the Dark Ages. It exposes everything. Revelations chapter 9, known as the rise of Islam, everything. Known as the threefold union. Zvese zvirimo in the book of Revelations. So Mwari akabva funga ndobva the book of Revelation, a special blessing from God himself. So tikaona bhuku raGenesis, tinoona is the book of Genesis and sin. In Genesis 3 verse 22, muti weupenyu, we lost it, unorashika. Death inobva yauya muna Genesis 40 kufurikidza naKain. Genesis 2 verse 17, murume anobva anzwa kufanira zvitsvagira chingwa. Genesis 3 verse 19, man now has to earn bread by himself. Lost dominion. Genesis 3 verse 24, naked, munashama. Genesis 3 verse 7, and driven from the garden. Genesis 3 verse 23. But in the book of Revelations, that book rinonzi rakasiliwa. This is the book of Revelation. Genesis 2 verse 7, muti weupenyu, it will be restored. Genesis 2 verse 11, we will get victory over death. 1 Corinthians chapter 15, zvobva zvanzi nyama neropa zvingagari nhaka yakusaura, nyama neropa zvingagari nhaka yeushamwari. Neichi chinoora, neichi chinoora chingagari nhaka ipapo ndozvadzavhiringidzika. Zvikanzi nyama neropa zvingagari nhaka yeushamwari, neichi chinoora chingagari nhaka yekusaora, neichi chinofa chingagari nhaka yekusafa. Zvinonzi hazvifi zvakagara nhaka iyoyo, but ichi chinoora chichafuka kusaora, nechichi chinofa chichafuka kusafa. Zvino shoko richabva raitika rinoti rufu rwakamedza nekugunda. Revelation 2 verse 3, men will have victory over death. Netino assurance yekuti tichakunda rufu, because Jesu Kristu achakunda rufu. Panobva ati Jesu asina kukunda rufu pamuchichipa, kuenda kwedu kusiri kuri pasina. But Jesu akakunda pamuchichipa, akarogwa pamuchichipa musi weFriday. Musi weSaturday ndobva aita rest. He observed the Sabbath. Amen. Sabata rakakosha zvekuti rakamisa mamwe maprogram ese. Jesu akazorora on the Sabbath. Tariro yemakristu yave yakatombomiswa musi weSabata ipapo, vachibvunza achamuka here mukomana. Tariro yakamiswa because of the Sabbath. But nowadays vana kuti Sabata rabasa. Musi weSunday Jesu ndokuzomuka. Amen. Zvikanzi nekuti Jesu akakunda rufu, isuwo tinotarirwa kuti tichakunda rufu. Uye our dominion will be restored in Revelation 2 verse 26. We will be the man. Revelation 2 verse 17. Will be clothed with white raiment. Will be clothed with righteousness. Tichapfeka nguo chena tiri kudenga. Tichimba riyo raMozisi. Zvikanzi nomwe munguva ndinomira paJorodhani nekunamisa. Kwai kunyika iyo tichazorora tichiimba riyo raJesu neriyo raMozisi nekuyana. Zvikanzi will be no more separated from
God. The special blessing ever will be no more separated from God. So the book of Revelation is the book of hope. So as Christians, we must start the book of Revelation in the book of Revelation, from one of the students of prophecy, they call it the book of 7, the complete book. Because in the book of Revelation, we have the 7 churches, we have the 7 letters, we have the 7 stars, we have the 7 candlesticks, we have the 7 angels, we have the 7 spirits, we have the 7 lamps, we have the 7 seals, we have the 7 trumpets, we have the 7 mountains, we have the 7 walls, we have the 7 eyes, we have the 7 tunnels, we have the 7 the book of sevens in the book of Revelation. In the number 7, in prophetic sense, it is completeness. So the book of Revelation is complete. Amen. And uyanoedzera kana kutapudza hake achawana mukova wekuti. So the book of Revelation is the book ratinokwanisa kunzwisisa. In the book of Revelation, it is also the sanctuary language. In Revelation 1 verse 3 we have the church. In Revelation 3 verse 8 we have the seals. In Revelation 8 verse 11 we have the trumpets. In Revelation chapter 12 to chapter 14 we have the ark. To Revelation chapter 15 to 22 then eschatology. It is the sanctuary message, the book of Revelations. So henceforth, tinotofana torestarta zvikuru, because Jesus anoti, I am the door, he who enters by me shall have eternal life. The sanctuary life, the sanctuary message. To just start the sanctuary message from there. And also the book of Revelation, it has the special blessings. In Revelation 1 verse 3, blessed is the one who reads aloud, blessed is the one in Revelation 14 verse 13, Revelation 16 verse 15, Revelation 19 verse 9, Revelation 20 verse 6, and Revelation 22 verse 7. Mungozumaverenga, but Jesus anokutanga blessed, blessed, blessed. 14 verse 13 not blessed indeed. Blessed indeed. Blessed is the washed, blessed is he keep this command, blessed are they which called unto the marriage of the Lamb, blessed and holy is that he take part in the resurrection. And we have the special blessings in the book of Revelation. So sevana Mwari tinofana kurestart a blessing book here. In Revelation 22 verse 7 we have another blessing. In Revelation 22 verse 14 we have another blessing. In the book of Revelations, it is written in climax, the history and the eschatology. History of the 7 churches, we have the 7 seals, we have the 7 trumpets. In eschatology, we have New Jerusalem, millennium, and 4 Babylon. Great controversy, climax. So the book of Revelations, it must be studied zvakadzika, it must be studied zvakadzika. Saka tichatanga Revelation chapter 1 verse 1 to 2. The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he said and signified it by his angel unto his servant John, who bear record of the word of God and the testimony of Jesus Christ, and of all things that he saw. So the very words of the book encourage us. Mwari akatifunga zvikuru zvekuti akada kuti tinzwisise kuti zvichazovei mberi uko. Amen. So we have the Jacob's time of trouble in the book of Revelation. Mwari ada kuti tinzwisise. We have the 7 plagues. Mwari ada kuti tinzwisise. So especially in this time we must study the book of Revelations. Saka ndisatan ega uyo anoda kuti tigare tiri murima tisaziva obva tinyengera over the book of Revelations that still harinzwisisiki. We can understand the book of Revelations kana Mwari. So the book of Revelations takatwa in 5 steps. Munoona kuti book iri rakakosha book iri. It originated with God the Father himself.
Baba ndobva vapa mwanakomana wavo Jesu Kristu. Taverenga muna Revelations 1:2. Jesu ndobva ritumira akarisignifiya it nengirozi yake. Girozi ikazvirivhira izvinhu izvi kuna Prophet John muHoly Vision paPatmos. John ndobva achitaridza ini newe varanda vaMwari zvinhu zvichapfuura zvichiitika, zvinhu zvatakurama mazviri. Revelation 1:3 but blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Kubva na Genesis mukaenda kuna Exodus, Leviticus, zvekadero Deuteronomy, Isaiah, Habakuki, Matthew, hakuna bhuku rinotanga richiti blessed is the one who reads this book. Hakuna. But the book of Revelation, obvious, all those books have those blessings ukamaverenga. But this book rine special blessing specify what blessed is the one who reads anoteerera mashoko aya. Genesis takuenda pana Revelation 1:4-8. Join to the 7 churches which are in Asia. Grace be unto you and peace from him which is and which was and which is to come, and from the 7 spirits which are before his throne, and from Jesus Christ who is the faithful witness and the first begotten of the dead. Amen. And the prince of the kings of the earth, unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood, and hath made us kings and priests unto God and his Father, to him be the glory and dominion forever and ever. Amen. Behold, he comes with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall weep because of him. Even so, Amen. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the ending, said the Lord which was and which is to come, the Almighty. Amen. Saka mashoko aya dari ega mashoko anobva muna Revelation chapter 1:4-8 da ari ega mashoko atinawo mubhuku raRevelations. Dai tichingori netariro yakasimba zvikuru. Suppose Jesu akatokunda kufa. Saka muteereri, do you feel that wakatovharikwa mutsa? No, hausati wabvabva. Obvious the closing kubva kwako mutsa kuchauya zvokanya, but for now hausati wabva kwemutsa. Zvikanzi usafila sebavharikwa mutsa, just obey zvinotaura shoko raMwari, urarame madiro anomwari anoda Mwari. Zvikanzi why heaven looks upon you kindly and with tender love. Taisai muna Psalms 33:1, Psalms 100:4, zvinonzi ngatirumbidzei Mwari nemwoyo unofanira, ngatirambe tichirumbidza Mwari. Zvikanzi praise the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh bless the Lord, oh my soul. Zvikanzi rangarira zvawakaitwa naMwari, shama rangarira. Waiva wakakufa paya, rangarira. Wakarara panhoo perufu. Remember my friend, remember zvakaitwa naMwari mabvisa remambero. Remember muna Colossians 3:17 zvobva zvanzi kwai zvese ngatiti tichirumbidza Baba kupfurikidza naIshe Jesu Kristu. Psalms 119:117 Master David kwai muromo wangu ucharamba uchipa mbero kuna Mwari. Saka ngatirambe tichipa mbero naMwari, ngatirumbidze Mwari. Zvikanzi ndikarangara mitemo yenyu Mwari, ndikarangara mitemo yenyu, zvinonzi kwai mwoyo wangu unofara. The 10 commandments, hondo yakavambwa kudenga. Satani akabva ati kwai mwana vangakwanisi kugara vachiteera mitemo yaMwari. Jesu akaona pano akagara in perfect accord with God's law. Saka ngatitere mitemo yaMwari, ndo pane nyaya yese. Ngatitere kubva commandment number 1 kusvika commandment number 10. Ngatitere mitemo yaMwari. Let us obey the statutes of God. Ngatitere mitemo yaMwari. Tikateera mitemo yaMwari tobva tagarisana zvakanaka naMwari. Then we have the blessed assurance that denga tinopinda. Zvikanzi kwai with our own eyes we shall see Jesus come with clouds. Kwai tichamuona makore. Kana manzodzidza zvakadzama, makore haangozi maordinary clouds, they are angels.
And you can have Psalm 68 verse 17. Psalm 68 verse 17. The chariots of God are twice 10,000, thousands upon thousands, and the Lord is among them. Sinner is now in the sanctuary. And if pana Luke verse 9 to 26, zvinonzi ngativerenge Bible restore Luke 9 verse 26. Luke 9 verse 26 or so. For whoever is ashamed of me and of my words, of him will the Son of Man be ashamed when he comes in his glory and the glory of the Father and of the holy angels. So we see that these clouds, in prophetic sense, in Kiros, you can find avo vakambaya vachamuona. Matthew 26 verse 24, Jesus anotaura zvikanzi, after you shall see the Son of Man sitting on the right hand of power and coming in the clouds of heaven. Amen. Zvikanzi naJesu and the Alpha and the Omega, the beginning and the ending. Sister Ellen G. White vachitaura vanoti pai Mwari haangaisi emphasis. Mukaona Mwari aisa emphasis, mabatisise mashoko ewawo. And the one and the strongest emphasis in the book of Revelations, it is on the Alpha and the Omega, the beginning and the ending. Ukaona Revelations 1, in Jesus repeat, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the ending. For sure, Jesus the Alpha and the Omega. Kana makuzodzidza zvakadzama muchaona kuti Greek alphabet, Alpha and the Omega, the first words and the last words in the Greek alphabet. Christ was in the very beginning, the eternal only begotten of the Father, and is the end. He is all in all. Akavapo kuvapo kusati kwavapo Jesu Kristu. He is the beginning and the ending. He is the Alpha and the Omega. Ndiye wekutanga nekuguma. Ndiye dziya mune mamakereke midheni zvokwadi Jesu Kristu ndiye wekutanga nekuguma. He is the Alpha and the Omega. Zvese zvisati zvavapo ndiye akavapo. Ende kana makuzodzidza zvakadzama muchaona kuti Jesu Kristu ndiye akasika. Kana makuzodzidza zvakadzama mushoko dzvene raMwari. Zvikanzi Revelations 9 verse 11. I, John, who also am your brother and companion in tribulation and in the kingdom and patience of Jesus Christ, was in Iceland, that is called Patmos, for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. Amen. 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 I was in the Spirit on the Lord's day, and he had behind me a great voice as of a trumpet, saying, I am the Alpha and the Omega, the first and the last. Emphasis, and what thou seest, write in a book and send it unto the seven churches which are in Asia, unto Ephesus, unto Smyrna, and unto Pergamos, and unto Thyatira, and unto Sardis, and unto Philadelphia, and unto Laodicea. Nekutaura paempire during nguva yaJohn. By the emperor's decree, John was banished to the isle of Patmos. Patmos yaiva nzvimbo yakanyangara yakashata kurenje, nzvimbo ingori mazitombo. It is a very raucous land in the Aegean Sea. And nzvimbo iyoyo yaivasharigwa nehurumende yeRoman Empire, zvikanzi as a place of punishment for criminals. Asi kumuranda waMwari, nzvimbo iyi inonyangadza chichi nzvimbo yakaona masuo edu. Amen. Amen. Uri situation yorema semakomera waMwari navanasikana vaMwari. Zvinhu zvakakuomera, zvinhu zvakakudzvanyira. Ukangosvipa mukana, zvinonzi seek ye first the kingdom of God, and all these things will be added unto you. John ari murenje, munzvimbo yakanyangara, munzvimbo yakatambudzwa, nzvimbo yekuti yakatsvagirwa ikaonekwa kuti this is the worst of place. Ndiyo akakandwa John nenyaya yeshoko raMwari.
nenyaya yekupupura kwaJesu Kristu. Nzvimbo iyo ndiyo yakaona masuwo edenga. Muri kutambudza mumereki amai. Baba muri kuchema, misodzi yababa haionekwi kwati muri kuchema murimo. Namatai Mwari, rumbidzai Mwari, gloria Jesu muna Mwari. Munowaniswa masuwo edenga naMwari in that situation. Zvikanzi, though banished from his sins of labor, he did not cease to bear witness of truth. Amen. Arimo mukati mose mumo, nzvimbo yakanyangara iyo, John akaita shamwari nobva aita maconverts akawanda. Tonamatira kutenda kwakadai vadini. Zvikanzi, because the Bible explains itself, it will be easy to determine. Zvinozwa naJohn ndeva mumweya muzuva dzvene raMwari. Saka takuona kuti zuva dzvene raMwari rinonzi naJohn ndeva, which is the Lord's Day. Nderipi rinonzi Lord's Day rinonzi naJohn ndeva mumweya. Matthew 12 verse 8 zvinonzi, the Son of Man is Lord even of the Sabbath day. The Son of Man is Lord even of the Sabbath day. Saka the Lord's Day is the Sabbath. Saka Magwara anoti chini panyaya yeSabata. Sabata ichini. Isaiah 58 verse 13. Aindeda takativerenga. Isaiah 58 verse 13. Ndenda verse yoli. If you take back your foot from the Sabbath, from doing your pleasure on my holy day, and call the Sabbath the delight, in the holy of the day, in the holy day of the Lord honorable. If you honor it, and not going your own ways, or seeking your own pleasure, or talking idly, where you are verse 40, then you shall take delight in the Lord, and will make you right on the heights of the earth. I will feed you with the heritage of Jacob your father, for the mouth of the Lord. But as a signature, for the mouth of the Lord is spoken. Saka John aiva mumweya muzuva reSabata, ende Mwari anobva ati zuva reSabata izuva dzvene rangu. Saka takuda kuona manje kuti nderipi zuva racho reSabata. Zvinoenda muna Exodus 20 verse 8 to 11 pama10 commandments. I am the Lord of the Sabbath. Chengetedzai zuva reSabata urite dzvene. Muzuva iroro iwe kana ani hafanobata basa iroro. So John aiva mumweya on the Sabbath day. Zvikanzi muchirungu, it was on the Sabbath that the Lord of glory appeared to the exiled apostle. Saka John aichengetedza Sabata semachengetero araita paiparidza mumaguta nemuJudhea. Amen. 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 Zvinonzi kwai ndicharamba ndichitevera Mwari nyangwe ndikapinda musituation yakadini. Ngatinamatire simba iroro vateereri kuti no matter what ticharamba tichitevera Mwari. Zvinhu zvakaoma zvakaita sei ticharamba tichitevera Mwari. Nyangwe ukasungirwa shoko dzvene raMwari uri muchitorongo, ngatinamate Mwari kuti Mwari kana azosvika nguva yekuti chasungirwa shoko dzvene renyu ndiri mutorongo, ndichataura kuti basa ndinoita kuti handikwanisi kushanda muSabata, handikwanisi kubata basa muSabata, handikwanisi kungotaura nyaya dzisina zvekuita nezveurongwa muSabata, handikwanisi kuverenga newspaper muSabata. Ngazvive zviri mupfungwa yedu vateereri, ngatizvirarame vateereri. Hongu tinokundikana but ngatikumbire Mwari simba rekuti timuteerere. Zvikanzi kwai John nyora ku7 churches. Ma7 churches are symbolic of the church in different periods of the Christian era. Saka these 7 churches, ma-churches in Christian era nguva nenguva nenguva kusvika ike zvino. The number 7 in Proverbs chapter 14, it indicates completeness and is the symbolic of the fact that the message is extended to the end of time. Saka kana mauzoridza zvakadzama zvatichaona mberi, tichaona kuti ike zvino we are living in the Laodicean church. The true church of God, yes, you know, it's in the Laodicean state.
And my symbols reveal the condition of the time at different periods in the history of the world. Kanjiti my symbols tokureva mazita emachechi acho, Manasina na Pergamos. Those symbols it reveal condition state nengengori pachechi vaino, like the Laodicean. Tichazozvidzidza zvakadzama katasvika Revelation chapter 3. Revelation chapter 1 verse 12 to 17. And I turned to see the voice that spake with me, and being turned I saw 7 golden candlesticks, and in the midst of the 7 candlesticks, one like unto the Son of Man, clothed with a garment down to the foot, and girt about the cups of the golden girdle. His head and his ears were white like wool, as white as snow, and his eyes were as a flame. His voice as the voice of many waters. And he had in his right hand 7,000 out of his mouth on the sharp two-edged sword. And his countenance was as the sun shining in his strength. Amen. Hanzwa chimiro chake chava sezuva rinopenya musimba raro rekupedzisirisa. Amen. And when I saw him, I fell at his feet as dead. And he laid his right hand upon me, saying unto me, Fear not, I am the first and the last, that emphasizes together. Saka John paakaona ma7 golden candlesticks akaziva kuti akatarisa munzvimbo tsvene yekudenga, sanctuary in heaven. But John paavakatarisira kuora maheavenly beings zvinonzi akashamisika pakaona one like unto the Son of Man. Zvinobva zvibvunza kuti kudenga kungave kune munhu sei? Chirega ndichikuudzai zvakavanzika mayavo. Jesu Kristu vanhu vakavaponeswera akaita sacrifice forever. Although tichiramba achimunamata, although he is glorified, sezvo achava paachauya acharamba ari munhu sesu. You will forever remain a man, one with us. Isaiah 9 verse 6 over it. Unto us a child is born, and you never leave, never to leave us. Saka Jesu acharamba ari munhu kusvika kumagumo. What love? Rudo rwusingatsananguriki, rudo rusinganzwisisiki nemunhu. Zvinonzi nyangwe ngirozi dzakadzamirwa dzakashandiswa kuti what kind of sacrifice. Kana makuzodzidza zvakadzama in the spirit of prophecy, ngirozi dzakapfugama dzichema zvikanzi regai tinde kunonunura vanhu. But ngirozi hadzaikwanisa kutinunura, zvaida akaita saMwari, Mwari. And Jesu Kristu mwanakomana Mwari, the begotten of the Father, begotten, the only begotten, mwanakomana wega aiva naMwari, ndiye akatinunura. Ari pamuchinjikwa pakabva paita rima guru, rima iroro chinja chaitika. And why Mwari akauya murima? Mwari akauya murima aisada kuti vanhu vafe, because dai vanhu vakaona utsvene hwaMwari munhu wese aiva ipapo. Just like in the time of Moses pamaIsraelites, auya murima and another rima iroro kuti exemplified baba vachicheuka kuna Jesu, vasimiswa nechimiro chechivi chaiva naJesu. Zvinonzi mwana nokuchema, baba wangu mandisirei. Jesu ari mukati moGetsemani akadzamirwa zvikuru, zvikanzi yakabva paradzana nemadisciples ake chinhambe chingakanda dombo. Zvikanzi akapfugama ndobati kubaba akaita zvaachibvira, dai mukombo wewandipfuura. Ndeupi mukombo waichemwa naJesu? It was eternal separation from the Father. Ndotsaka pamuchinjikwa, ari pamuchinjikwa vanhu vaingomuprovoka, dzika pamuchinjikwa, dzika pamuchinjikwa. Zvoti dai Jesu anongodzika pamuchinjikwa, hongu aichiponesa ipapo, but we would have been lost.
saka John anopaona Jesu, anoona munhu musanctuary, ndozvakaitwa naJesu, an eternal sacrifice. Tinoona kuti John description yake yanoona Jesu yangofanana nedescription yatinopuwa muna Daniel chapter 10 verse 5 to 4. Vese vakaona munhu who was able to find God. Vese vakaona munhu aiva nemaziso aifota moto. Vese vakaona munhu aiva netsoka dzakaita sebhurasi yakapolishwa. Vese vakaona munhu aiva neinzwi rakaita semvura yakawanda. Kuda kuodzika kwesororo. Vese ndobva vadonha pana Jesu as dead man, and Jesu ndobva vati kune vese fear not. But tinoshandisika namwana maprofita mazuva ano anoti kwai ndakatya munhu kushinga kuti ndakanodya nyama naMwari, nyama Adventists munenge manzwisisa wainesa emphasis pakuti nyama zvikanzi kwai ndakabva nenyama kuno kanodya nyama naMwari. Vamwe futi vekumapostora unomuziva zvikanzi kwai ndaibva kuEngland naJesu tichida kurara pambhora ndobva ati hazvitauriki. But vaprofita Mwari John naDaniel vakaona Mwari, zvinonzi vese vakadonha pasi, vakapera simba. Jesu ndobva abata zvikanzi fear not. Muna Revelation zvakanzi Mwari anafanira kutya. It was reverence. Vakangodonhaika pasi ashaya simba, aona ukuru hwaMwari. Kuna Revelation zobva yati kwai vese vachamuona neavo vakamubaya. Kuna Revelation chapter 1 verse 12 to 17 kwai naJohn ndakaona a double-edged sword muromo wake. Saka avo vanoramba Jesu Kristu, maatheist, vachiita sei vachishoropedza shoko rake, vanogona kuti zvina basa nesu, hapana zvachinoita. But ndikaendikuudze hama madikano, kana une chitendero ichocho wakati rashekeni, but there is still hope, because the word of God, it is a sharp two-edged sword, piercing to divide the asunder of the soul and spirit. Wambozviona kana ichinamata uchida kukanganisa, unotsikuwa mavhesi anotakaudzoka, unotsikuziwa hane chirova ndomukona kufema hana chirovera apa, unati vanozvonoda kuita hazviiti. That is the word of God. Hebrews 4 verse 12 tichaendeya tini. Hebrews 4 verse 12. Hebrews 4 verse 12 and the word of God. Hebrews 4 verse 12. For the word of God is living and active, sharper than any two-edged sword, piercing to the division of soul and of spirit, of joints and of marrow, and discerning the thoughts and the intentions of heart. Kana mazodzidza zvakadzama muna Revelations munotaurwa about the two witnesses makasimuka zviprofesai zvikuru zvinonzi kwai vakatambudzwa vakaurayiwa. Kana mazodzidza zvakadzama muchaona kuti shoko raMwari, the despised word of God, varakadespiswa neFrench nevanhu vekufrance. Mukazodzidza zvakadzama kuramba kwakaita shoko raMwari, vanhu vakuda inonzi the power of reason. Vakuda kurizona kuti man can live without God. When the word of God was despised, then the French Revolution ndobva yatanga. Ndakaita history ndoinzwisisa, I understand it. The French Revolution, obviously history inozoda kukuvanzira that, but zvinotinakidza the French Revolution was prophesied in the Bible. Ndotsaka achinzi ngatidzidze shoko raMwari, tichaitsanangura tichasvika kuchapter iyoyo.
And Jesus says, the word that I have spoken, the same shall judge in the last day. John 12 verse 48. And kubona ke lesiswi na Revelation rese shoko ra Mwari. Saka shoko iroro lori cha ku judge mutswala kubekisira. Our last verse is Revelation 18 verse 20. I am he that lived and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. Amen. And if the keys of hell and death, like the things which thou hast seen, and the things which are, and the things which shall be after, the mystery of the 7 stars, which thou sawest in my right hand, and the 7 candlesticks. The 7 stars are the angels of the 7 churches, and the 7 candlesticks which thou sawest are the 7 churches. Even so, you know how to appreciate this assurance. As the grape is a heavy to elevate. My scientist nkayesa kaungana akwanisi kumutsamuna tichadzidzisa about the state of the dead, but blessed assurance, Jesu ane key yerufu. Amen. By the key of hell and death, Jesu ane key yerufu. Vachauya vanhu vese vakafa vachamuka. Saka varume vanhu vaMwari, kuda kuva neupenyu husingaperi. Faith, the weight of God.